notozongonyara kuti munhu ane mutupo wamai, but iwe mari andakabata ndina sawira wangu yauya haimechi pane tunzungu tworubatsiro twawakandipa twoti unobva utofila kunge you are now entitled kuti undipe advice. Anditi ndogara ndakataura zvepajekerera hakusi kubatsirwa. Kubatsirwa ndinobatsirwa nevanhu silent wazvinzwa. Tunzungu twakutwa imariko yakabuda pepe pakalife pako pepe. That was just a mere $100 here. A mere $100 yakangobhadhira accommodation pepe. Mukade makaregera maiona ndanichete stranded. Dei makaregera netunzungu twinywa what is $100 here? Tichikombea nemari yandaipiwa neshamwari yangu yeye. Ha? Wait kana apinda mudzimota dzake dzakakwirira dzine mawindi ari kumusoro waiuya nezhunde remari mazvizwa. Svinu munhu aindiviyeni munhu anga nefuture ndiye munotanzanzanzi ndotadza kumira ndinouya ndichatomira naye kusvika ndafa. Kwete ndomira napi nemakororo emimi. Zvamuri kundorya muchindowana masters enyu nemombe dzenyu neshumba dzenyuko pane pamakambotipa kana tichikena sendi. Dei ari yeye kunzi ndiye shamwari yangu yakawana malion wakawana iwo. Right now ndingada ndine over $400 or 1000 chayo. Dei ari yeye kunzi ane mukana iyoyo kunzi akadi ndingada izvozvo ndiri kutokwira naye ndege. I don't listen to people who don't love me. Please, that's a lie. Lie to other people. Unofanira ndizviziye. Uyo ndiyega munhu akatondida pasocial media uyo. And that was genuine love. Utazindotadza usapota munhu akada unotosapota munhu aindida. Kwete zvinhu what is that? Imari iko ndakarezera paka platform kako kemutononoka yake $100. Mari yekutotsvinyirwa yeye. Next time undisiye ndakadaro. Mazvizwa nyangwe ndikaridza mere dzipi siya ndakadaro muno ndotadza kubatsirwa nemudzimi yangu ere. Fuck off izvo zvendikurya neme. Ndimirundi fida ere izvi. Mbukadzana. Saka shamwari yangu Tanaka ane murume aimunetsa zvake. Murume akasauka gwande kumusha kwedu kwachivi kumasvingo tinoriti gwande riya. Murume asina basa uya. Saka ndina mwenesu. Haka murume uyu Tanaka akanaka ane chibhodhi chakanaka and like I said kuti Tanaka ane chiedza chiri pari. Tanaka doesn't really need to work hard to get attention. It just follows there. She doesn't chase like Mambo Nebuchadnezzar. She does not chase like Mambo Nebuchadnezzar. She's not a desperado like Mambo Nebuchadnezzar. Saka pane umwe murume aida Tanaka zvakanyanyisa. Murume uyo pane rimwe gore pakaiswa Tanaka kumadziva uko. Bariko kusango ikoko. Murume uyo haana pokumbirwa. Iye murume namwenesu akangobudikira asina kana ambomutsvaka. Vango batsirawo akati yewe ndoda kubatsira kuti Tanaka adini abve kumadziva. Sezvo angatorumwa nengwena ariko. Namwenesu wakaita izvozvo. Ende namwenesu waifunga kuti pachadaro uchapiwa mukana zva. Nekukwangwaya kwakwe ikoko nekusirisa kwaakaita murume uya. Tingati murume ere. Unoziva inonzi failure. Duzvi zvaro raparara rashaya basa. Zirume pasina riya. Ndoraida kukwana pana shamwari yangu Tanaka. Namwenesu gorero ra 2023 aifunga kuti zvaabuditsa Tanaka kumadziva kuya kunengwena zvaamunyurura kuya. Aitofunga kuti achawina baby. Wanikwe Tanaka dobva ampa cold shoulder. Paakapiwa namwenesu paakapiwa cold shoulder naTanaka manje. Wakange ochipinda mune enemies ese aTanaka kuda kumupula down kutogwadzwa kuti arambirwei iye mpengo ya namwenesu wanga akaperera pana Tanaka zvina anakuwana mukana manje sezvo haisi class because it's a shabby is a nobody itsvina ende anonuhwa futi because ndakambosangana naye uko kumabira kwairidzwa mbira uko namwenesu ndakambosangana naye kumabira kwairidzwa mbira uko anonuhwa akasakara yakangoita tsvina so saka ndakasangana nerimwe nhingirikeni yake paredhiyo. Hamweno rimwe zivoice raakatora raakaimitate achiti achingoisa pamasaisai paredhiyo. Ndakadozviwa anzi namwenesu une zvaari kutaura nezvako. Chandinongodza namwenesu ndechekuti nyangwe ukabudisa ukaza zvinhu paredhiyo namwenesu semunhu une desperation yekuda baby arifira kakuda uye aukanganisi relationship yangu naTanaka
nyangwa achiriko kuMozambique paanodzoka apora ari kusvikira mamangu Tanaka paanobva Mozambique apora ende zvaakutombonzwa nani zvaanane manyoka apera kurutsa kwapera paanobva kuMozambique achisvikira mamangu anenge atori right uri kuwesta nguva panzvimbo yokuti utowo murume sevamwe varume haana kana chinobatika kana mota chaiye haana uye chinhu chake takatonzwa chakaora munhu uya kutogwara uya wekutoti inonge adova padhuze nekufa chinhu chake takadohwambiri chakaora ende wakatsemuka jende namaineso wakatsemuka jende rake saka ndofunga pakatsemuka jende paya panobuda ugwa handitika saka hakuna munhu unomuda saka handizivi kuti waida kukwana papi pana Tanaka saka izvozvo uri kuedza nepese paanogona kuti apinde muvanhu achida kuparadza achida kudii namainesu jende rako rakapoya rakakanganisika izvozvi dei wambonosonegwa jende rako rakapaduka iroro neurwa ruri kubuda kuomborapiwa jende usati watsvakana neni kana kutsvakana neshamwari yangu Tanaka haufi wakadiwa naTanaka nyange ukaita sei zvauri muroi wemurume kudai se ende munombosiyana neshamwari yako mambo Nebhukadhineza unombosiyana mambo Nebhukadhineza makadofanana pfungwa vanhu vaya vanoshaya zvekuita neupenyu vaya vanotsvaga nepavanogona kuti vangawisira munhu sei pasi zvinomakonewa sengewe namwenesu wakabva rini wapinda uyo wese unenge uchingomutsvaka wese atadzigwa naTanaka unenge ungoriko uchida kumudestroya rudo harumanikidzwe namwenesu wakasakara uri tsvina hapana angakuda unonhuhwa handiti chimbotanga wambosonewa jende rakapaduka iro pamboklinwa nebetadhini urwa uya uripo wazova munhu wave nechinobatikawo uye nyange ukaita chinobatika hamene zvawakangoita unoti kushata structureless because vamwe varume vakashata but vanenge vakaita urume oti kulisa wotose uchapaduka dumbu zvarakaita wotose uchadambuka nekufutisa you are very unattractive saka handifungi Tanaka yezombodo zvokuti nekunzi Tanaka akadai iwewe ndaimuridza mbama chaiye kuti washaya zvekuita here kuda tsvina yeye saka namainesu kondinyo zvako tiri kuzviona zvauri kuisa kumasaisai kumaredhiyo uko hazvimbozvizvo mazve zvamu ini naTanaka patimire patakatsika pakasimba makomo ataifamba naTanaka akasimba nzizi dzatakapinda tose dzakadzama wazviwa Tanaka saka nyangwe ukadii nyangwe ukasura nyangwe ukaita sei uchatozopedzisira utozozviuraya nestress neBP namambo wako because taona madozokomita suicide because muri ma-useless pigs ma-structureless fun mese nazimambo Nebhukadhineza muri vanhu vaya who don't feel good about themselves vanhu vaya vakasikwa Mwari asingatodiwo muri vanhu vakasikwa Mwari akatsamwa muri rakasimwa Mwari akatotsamwa akatofizukawo zvake zvazvanobva mamusingafaniri kutoita vanhu kana kumhuka hamukwani muri tu mambo Nebhukadhineza newe namweneso kuvanhu chaiko hamukwani kana kumakudo munorambirwa futi hamukwani futi kumakudo acho musango macho kuti mutogara nitokutiza emakudo ewayo kuti zviiko zvauya izvo hatizivi tokusai kuzvipuka zvipi zvemapere futi you are worse than mapere futi hamukwane futi ikoko hatizivi tokusai pazvipuka zvipi zvakadhakwa chaizvo zvinoenderana nemimi vamambo Nebhukadhineza newe namweneso yadova mhosva kurambiwa naiwe saka unomanikidza Tanaka kuti akude naiwe nekusauka kwawakaita ikoko hauna kana nechauinacho unorarama nekukumbira izvizvi waenda kuna mambo namwenesu ukavaridzira redhiyo waenda kuna mambo namwenesu uko kuna mambo Nebhukadhineza uko iwe namwenesu kundovaridzira neredhiyo kundovaisira masaisai semunhu wakaperegwa neupenyu semunhu usina kana chekuita rombe nenondoda kufarirawo namwenesu wasakara wangu yauri kutamba ika kasaizi kadiki katogo kugadzirira iwo haumbotinetsa kana namwenesu because uri shuro yembuku tsvina zvayo namwenesu ndivinge handinozviti wakangwara you run this town nditsvage namwenesu ndivinge I dare you mai vavasingatozivi kuti baba wako ndiyani namwenesu you have the guts yekuti unoisitisa kuredhiyo kwamambo Nebhukadhineza uko zvinowawanei chekutsvaka mari sevamwe varume
Chekutsvaka vamwe mari kupedza nguva uchitsvaka nezvinhu zvisina kana nebasa, kutambisa nguva nemukana uchiita zvina nebasa rese tsvee kuti ugadzire upenyu hwavo. Tanaka ufa wamugona nhamo inesu. Concentrate on building your life. Uri kusauka and drowning in depression. Takatarisa munhu hamanikidzwa kukuda, haudike, uri tsvina, tanga wageza unonhuhwa nekusauka. Hazvizodi kuti zvese unoti nhamo woti kusageza, woti kushata, structureless idiot, rekuti kana unonzi waperegwa nekuti anzi unoda murume kana chembere chaya ingatombokudi futi. Uri tsvina, enda kumasuweji unodhidha uriko kwako, ndo kwako ikoko uko. Type yako maifana kutoda ungocha namambo Nebukadneza. Ndo type yako chaiyo. Maifana kutoda ungocha namambo Nebukadneza. Munofitana na mwene sina mambo Nebukadneza. Munofitana zvekuti pautsvina hwenyu ipapa nepakusakara sakara nepakusauka sauka. You don't feel too good about yourself. So you wish if you were not born, because makazvitariswa so senge mambo Nebukadneza. Wakambozvitarisisa chezvo wakaita chezvo. Kuti wakangoda chipuka chakangoti mi. Wakambozvitariswa zvawakaita chemambo Nebukadneza. Chimboro chako chakarembera zvekusvika kutsoka. Haugone kuchiita kuti chinge chiri fame mbijana. Haugone kana kupfeka. Nese mari yaunayo matanga emombe wakazadza ne. You can't dress your body mambo Nebukadneza. Chimboro chako chine chakarembera uko kusvika kutsoka. Achigona kumbonzi upfeka kana mini brief rino kana boxer short rinoti zvinge zviri in order. Haukwanisi kupfeka boxer short kana chi mini brief yokuti mboro yako iite igare in order, because senge zvaenge yakaita paya pabira riya regore riya ra 2024 riya. Uchisvika pavanhu nembura yakarembera kudara pamusoro zvaunenge wakangoita, woita sewakaiswa uswa mumusoro, munhu une matanga ese mombe, face bere kuita bere riri mulebha. Face yako ndeyebere riri mulebha. Lebha yakatakura mimba yakatakura Down syndrome. Face yako ndeyebere riri mulebha, iwe mambo Nebukadneza. Une face yebere riri mulebha yakatakura mimba yakatakura Down syndrome. Mambo Nebukadneza. Yes, come for me, mambo Nebukadneza. Runako rwakadai ufa wakarwana, nyange ukanogadzirwa kupi, nyange ukaenda kuteki, nyange ukadii. Ungadokanganisika unobva udoshada wese. Kudoda tsvina chaiyo. Nyange ukaenda kupi kunondogadzira. Wakanyangara zvinosemesa. Dei story midzi dzaunoita zvokuti umanikidze kuroora bhebhi rine magaro riya. Bhebhi rakanaka riya. Dei usina kuita zvokuti fambira kutondorigadzira. Raimbofa rakakucheuka. Handi zvinhu zvako ndezvekungobata makona. Zvako ndezvemakona, mari yacho ndeyemakona ine ropa. Marriage wakataya kumanikidza. Kuroora kuti amusenga bere. Mwana uya une dago rake rinoshamisa. Mwana wauri kunyadzisa ane chiremerera futi musociety. Mwana uya ane chiremerera musociety. Wakapiwa chidanho kune rimwe daro ramambo veyave kuzasuku. Munhu mukuru futi wauri kusemesa uchinyadzisa. Mwana une dako rake svika uya. Toda kukutorera bhebhi rako iroro. Tombokuisa muorder. Asi unofunga kuti nhamba rebhebhi hatina here? Nhamba rebhebhi rako rine dako tinaro. Toda kumbokutorera bhebhi rako iroro. Umbonyatsokuma chaiko. Chasara usina bhebhi iroro. Toda kukutorera bhebhi iroro. Because hausi kugona uribata mushe. Ende paequation yacho yekuti pabhebhi, because pabhebhi iri muri vangani, because bhebhi iri ndo zeto wakaona bhebhi ritori nemwe murume waro handiti. Wakaona bhebhi ribva richiva ritori nemurume waro kudhara. Neumwe murume futi wobva wachita murume wechi4 pabhebhi iri rine dako iri. Nobva ungonozvikwanisa ipapo nemidzi. Kubatira munhu banga kutoti ukasatobvuma kuroorwa neni chete ndokuuraya. Wakabatira bhebhi rine dako iri, wakaribatira banga kaiwe. Wakabatira bhebhi rine dako iri banga kaiwe kuti ukasatovhuma kuroorwa neni tinokuuraya. Ubva wawedzera nemakona ako kwese kwaunofamba takunzwa. Ndokuudza isu kufumura maje tiri zvifumuro zvepaindaneti. Ndosaka wakativenga kana mambo Nebukadneza. Tiri zvifumuro zvepaindaneti. Tinofumura vanhu. Wapedza bva unoti matanga eko enguruve, matanga emombe haana kana kukwanisa kutinyararidza. Ndo zvinokugwadza futi mambo Nebukadneza. Zvimatanga zvako zvemombe nenguruve zvakatadza kutinyararidza, ndobva wanesekana kuti koindava.
upfumi hwangu hwese hwemakwai nemombe nembudzi nezvana zvayo zviri kutadza kunyararidza vanhu ava sei. Zvifumuro tiri zvifumuro tinokufumura mambo Nebhukadhineza. Vaunotonyebera ndevanhu vasingakuzivi. Isu tokuziva kuti une mwoyo wakaipa zvakanyanyisa. Uye zvazvakunakidza manje ndezvekuti kumasaisai kuya kuredhiyo kwauri kuisa zvinhu nekupi kwese kuya kwawa mambo kwamusingaitisi zita renyu. Zita renyu haripo ipapo asi matauriro amunoita nekuramba muchingopostera kumasaisai kuya vanhu vari kudozviona kuti ndimi mambo Nebhukadhineza. Vari kudozviona kuti ndimi mambo Nebhukadhineza kuzungara kwamakaita. Dai makatosiyana nazvo zvekuti munotuma vamwe vanhu vasiri imimi zviyaka vachitaura the way yamunotaura ne the way inobuda koko same fanana. Vanhu vese kudozviziva kuti kumasaisai akuya ndimi makaisa zita remwana uya hanzi chinyi kuya kwakanzi mwana waJatiwero kuya ikoko kwakanzi kuredhiyo kuya kwakanzi mwana waJatiwero ndiva mambo Nebhukadhineza ivava kwakanzi mwana waJatiwero kuya ndivava mambo Nebhukadhineza vane chigwere chepfungwa chavatambudza ivava. Avangatadza kugwara nepfungwa here munhu unenge ozi maoko, munhu unorepa maoko, munhu une mari yamakona ungatadza kugwara nenjere atovati fungai midnight ndangomuka nchiona akangomuka ari honderai munhu une matanga emombe wotofananawo neniwo zvangu uri muhani room kusavata wapedza watanzi hamuna chinhu iwe unei mambo Nebhukadhineza iwe unei nekuti kana zvinhu zvauinazvo zvitadza kuti zvikuvadze zvichikupa zororo zvikuta kuti uvate hauna chunhu mambo Nebhukadhineza. Ungori woduzvi riri kungotenderera uri kukopetsepetswa nemhepo haunawo chaunacho futi because kana uri kubheheva the same way yemunhu asina chunhunga hauna panofanira kuonekwa difference ka kuti uyu matanga emombe haana uyu. Zvino kana muchifanana mese muchichiinda kudhibha rimwe chete tichipinda mudhibha rimwe chete wondiudza kuti hatina ini newe tisu vanhu vakadofa ina better than you nekuti ka ndinodiwa nevanhu naturally. Ndinodiwa nevanhu naturally. Izvozvo zvindasvikako ndikazadzigwa gasi nemunhu wandisingatombozivi stranger. Zuro takadaidziwa uyai tipisei marashi uyai tikurovei makeup uyai tikupei mawigi uko kungodiwa iwe unototi ubuditse mbudzi hakuna ungasvika pedo newezve iwe unototi ubuditse mbudzi kuti vanhu vakuzive. Isu kana kungoti totonzi uyai izvozvo zvitainivhite kwakupi mamwe mafaro aya toenda tondohla mahara izvozvo zvitoripo kuvata nekusura ipapo takangovata kudai zvozida kuisira iko keshi ila kuripo kuvata zvedu iwe uchishanda dikita kudai wapedza uchibata mwana uya chibharo umwe mukadzi wako wawakarora by force by fire by ginya wawakata musengaberi uyu wapedza kudero wobudisa mata zvese hakudi nyange wakamufundisa wamufungaisa zvakaita se hakudi because pane audio yandahwa yemukadzi uyu achichema nezvako. Mukadzi uyu ndahwa audio yake achichema nezvako zviri kubuda mumba menyu anenge achifungwa kuti ndiye ganukwanisa kutsvaka information. Mambo Nebhukadhineza anofungwa ndiye ganukwanisa kutsvaka information. What this mambo this idiot doesn't know is nesuo we have our ears to the ground. The same technique you use kutsvaga information, that's the same one we are using. Baby rako rine maaudio aro zvokuti dai kurunzi ndiri kuItaly kana ndiri kuSingapore internet yanga ichanakidza but you are just lucky ramunaro nderekutika mambo Nebhukadhineza ndiri muZimbabwe. Saka zvimwe zvinhu hatizobuditsi but ndoda kuti vanhu vazvizive kuti gadzi rako rine dako riya harichatokudiwo raneta newe. Budisa mbudzi nebhikabu hanzi zvese panapa mambo waJatiwero ndiwe bikakabu hauna chaunacho. Mambo mari yako ndeye mushonga. Haleluya. Taura zvako. Mambo Nebhukadhineza mari yavo ndeye mushonga. Ndosaka uchiona vasingavati vachibudisa maziso sedzombi vachigara vakatsamwa. Vanogara vakangotsamwa vakabitirigwa havana ningi havana kana pisi. Vanoita kuti vanhu vose vafunge kuti chokwadika tozvinetsere nekushanda nekuita mamirioneya kana rimwe duzhi redu ratinofunga kuti rakagarika richingopengereka richingonyura mumasuweji saizvozvo izvi. Nokuti chokwadika vanhu vakaritarira senge gore rapera vanhu vavakagara kubhenji ekupedzesera kwataita kagara imi
ndakakuudza zvakatika gore rapera a2024 taiva takagara kubhenji tiri kurimwe dunhu ramambo kwakune rimwe bira mambo Nebhukadhineza vachibvunziwa zvikanzi mukadzi uyu tati tipei purufu yekuti paakati ada kudambura jende renyu nemboro ndepapi. Vanhu vese veve kumashure ukati naimi mambo Nebhukadhineza zvavanotinyadzisa. Vamwe wakati I looked up to him. He was my icon. He was my chii. He was like a father to me. He was a father figure. Vakazvinyadzisa baba vaya pamberi pevanhu vavo mufunge. Ko maziso zvaangaoite kudini? Maziso angaodeiwo. Vafuta kudini? Vangoti sauchatoputika kudewo. Pepo ndikuona kuti mambo Nebhukadhineza anogona kuuraya munhu. Avazi maiwi mambo Nebhukadhineza can kill him. Sezvakambouraya before zvingashamisa. Saka iwe nhamo yenesu ta zvaunofunga buditsa zvose zvaungabuditsa pamasaisai. Hakuna chinengatiparadzanisa naTanaka. Not this time. Kwete zvinhu ndamunamatira manyoka atopera. Wangosara nekurutsa chete. Kwete zvinhu ndiri kumunamatira kuti ugwere upere abve Mozambique. Kwakuti iwe ndiwo unoyo uchitiparadzanisa iwe. Ndiwo akambotisanganisa. Takasanganiswa nemweya mutsvene ende kubapakwa taifamba anopisa. Haungamakwanisi ukambogara mukaexista kana 1 minute. Anotoda isu vazodziwa mondoro. Iwa muzvitokisi munotopinda mondoro. Nelson Mandela aisava muchitokisi. Nelson Mandela aidova muchitokisi. Muchitokisi munotopinda isu mondoro. Mondoro ndo dzinopinda imomo. Mumba unopinda unonyatsogadzwa umambo paunobuda unobuda wave mambo. Muchidopisa. Asi otherwise hatidzokimo nekuti mambo Nebhukadhineza hamuna henyu umbowo. Sezvamakatagorera pera paya makashaya umbowo futi. Saka itai zvamafunga mambo Nebhukadhineza. Chandoda ngokuza ndechekuti muchamama chaizvo. Muchangora mongori wekumama nekugara mukangosuwa. Uye inonzi chii? Zvese nembudzana dzenyu nemombe dzenyu muchagara makasuwa mune stress. Kusvika madozviuraya because hamuchabatsiri chinhu. Nanhamo yenesu wenyu yenyu. Dei madotorana madokwirana maidangochana muri vaviri. Nhamo yenesu namambo Nebhukadhineza hero. Because namambo Nebhukadhineza bhebhe varambwa nebhebhe ravo. Vari kudorambiwa nebhebhe ravo nemambo Nebhukadhineza. Saka iwe tora zirume iro risina nebasa rosero. Mudanane zvenyu nhamo yenesu naro ndo rako chairo chairo. Kwete unoda kundibatira Tanaka wangu. Unondibatira Tanaka. Unoona uchikwana papi ipapapa. Unokwana papi pana Tanaka tsvina iwo. For sake.